Harare. Una mwana huyu. Nyama siku. Nyama last. Nyama siku. Wangu. Chama yone my Danzel. Yeah. Oh, iwe. Zino ere. Shama. Apa mawandirwa vakaita. Iwe. Chama chimbori zumo nyazo kuona nemudeni. Runya aiwa nyatutanza rini nechebadu. Awangu ndokutauri. Nyama. Aiwa. Apa mwari vaida. Urikuona apa. Tazana choko. Apa pacho apa. Aiwa. Iwe. Apa chero zvikanzi. My Danzel, man. My Danzel. Me. Nenda mchindi jairira kudaro. Kuchi. My Danzel ndiani? Nita basa rekurota vamwe vakadzi pano ini ndakarara nemi pano pambedha inini. Ndiani my Danzel? Ndiani my Danzel? Sorry, my Ndakuenda komedeni. Auti udzi izvozvo. Ndakuenda komedeni. Komedeni kunadi. Ndakuenda komedeni. Ndakuzviona. Ndakuenda komedeni. Ndakuzviona izvo. Ndakuzviona. Ah, manje. Ajaitsa. Manje ndakuenda komedeni. Ndombonyanyo tanze imweni. Get to it every production. Look at how you listen on the my zero.
Denzel vaita sei? My Denzel vakawanda wanda. Vakawanda kudai so. Dzokera kuna my Denzel. Dzokera, don't even dare touch me. Dzokera kuna my Denzel. Dzokera. I am a keys. I am a keys. Uyo matore kana une zviminzi. Ifagara ipapo.